Yes. What is up? What is up, everybody? This is Kunda, and welcome back to this channel. If this is your first time to be here, don't forget to subscribe and also click the notifications bell icon so that you will be notified every time we upload my videos, because we do that every single day. Okay, so nyaya is about Stana and Mudiwa. Right. Parinonzi Garambaiwe. Garambaiwe yanga yatombonza haisi kuitwa. It is powered by Prophet Passion Java. Yanga yanza haisi kuitwa this week. Then papaita vanhu vakatanga kuita noise nezuro pakaitwa a certain interview ya Prophet Passion Java. Vanhu vakati please let's have it. Pakutaura kwaita vanhu vakanzi taurai zvamuri kuda zvikanzi ngati nyaya yacho yakazongoperera vangoti Stana naMudiwa vanofana inga varipo. So nhasi yaitwa kwakune Chiu Sport Family nechi but pazopinda Stana naMudiwa. Achitika Stana naMudiwa patanga papinda Stana akarova maviews akatokwira akatosvika kuma 17,000 ikoko. Mudiwa mbavasvika ndobva daro manje hamene zvazongoitika. So ini pane pandambonawo maviews paadzika, maviews amboti dzike, then ndobva Mudiwa azodzoka. Handitsika pakapinda vese maviews akakwira kusvika kuma 22,000 zvokuti kwakaipa. But chazoitika chiti pakuita kwavanga vachiita kuona sezvavari kuita vazotanga kutadza kunzwisana manje. Let me just put it this smaller, let me make it smaller. So chaitika chekutika Mudiwa abva atanga kutaura nyaya dzemari, because uyu Stana anga achiimba akati hanzi inini ndokupurira chichichichi. Haunongoziva ndozvavanoitana Mudiwa naStana, but Mudiwa manje abva azotanga kuti hanzi buritsa $100 izvezvi. Ukaburitsa mari izvezvisoka ndobva ndotoenda pandiri kuenda. Ndikati ko nyaya yacho ndokayatozvosvika kumari zvanzi totokupurira nyaya dzemari chichichichi. Then Stana ndobva atanga kuti ndokurirawo kuimba. Vakazoti haini nditori nemota yangu itori panze izvesoka oda kutonga kuti ndeiona, and iwe watombopinda mumota macho ukatiiona. Mudiwa wanobva uya ubva atanzi inini kana ndiriseindika iwe utaura zvemota 1 ini ndine mazikizi dzumba rakadai so remaki anga ananozi dzumba. Ndazoona amwe vanhu vanga vachikomenda achitanzi komudiwa nyaya dzekuzitana zvemari zvava zvapinda papi. This was a battle. Iwe wakuya une mazimari, of which mazimari acho hanzi sisi tichitoziva, because taudzwa kunzi Prophet Passion Java vakavapa vese vari $4,000 $4,000 ndiyo yanga ichinzi ndiyo mari yavakapiwa. Saka zvachinzi iwe Mudiwa uri kumhanya uri kuuya uchiratidza mari yamungori nayo mese 4,000 yacho. Why would you do that? And this was a battle you shouldn't have brought. Even kuya nemaziki hanzi maki ekustoreroom nechinji inangu I don't even know kana maki yanga ari kustoreroom. What I just know is ndosiona hangu Mudiwa aine mota dzakangosiyana-siyana. Vamwe vanoti ndedzekupiwa, vamwe vanoti ndedzekuita sei. I don't know how far true that is. But nyaya yanga ichinetsa ndeyekuti vanhu vakawanda vanga vachitanzi what was the point of bringing izvo zvese zvakaita sekuti mazimari, mota, chichichi, $100 machi. Why would you bring that kana kuri kubeto? This one was supposed to be a beto yekuimba, of which if you check from the way yavanga vachitaura vese vari tu Stana atombotaura kuti hanzi waona mota yangu watombouya wakapinda wakaigara, which means zvaitika nhasi. So which means vanhu avatomboona ndonge vatombotaurana, and I believe kuti panga nepa paine kana sort of agreement kavanga vaita kekuti isusu we are not going to be fighting, tinofanira kuita pachienzo naPoptan. Handisika Enzo naPoptan vakasonga vakarongeka kakashoka vakakarongeka, uyo achiimba pemumwe achitombodai ikanzororwa zviri perfect. But manje yaMudiwa naStana manje yazenge yaunzi kwaisusu voice vanhu vangachanzwa zvazvachifanira nge zvaita zvakaitana naPoptan zvazvo. But chazoitika ndechekuti manje pane azotanga kubatidza mafilling station. Vamene ranga riri gasi here kana kuti ranga riri filling station rekufila petrol kana richipuma zuva ikoko. Saka patotanga kuchiita noise, vanhu vakatanga kuti chichichi Mudiwa akutanga kuti nini ndakazodai ndinokurira ndakazoimba chimbo chiri kure hanzi chakaita mari ndikazoita mari yakawanda. Stana wabva atotanga kuti iwe izvi zvokuti hanzi wakaita mari isusu zvesong yako izvi iwe unotori nebvutsi yako yaunayo inonzi Timberland kudidi handizve zvebvutsi angu stereikost zvemucheno software racho rakaramba kuinstalla. Saka ndombonyatsoziva zvazvo. But kuna vanhu vandandichiona ndazoona macomments vanhu vanga vachiratidza kuti vanga vachikomplaina kuti aiwaka why would you say that? Ungawanzira Timberland shosho, ungawanzira Timberland iwewe, because yanga chichanzi unopfeka Timberland muna 2020. Why would you do that? Ona afutonongedzera bvudzi yake muna 2020 unopfeka Timberland. Zvikanzi iwe shamwari nyaya yekundisekera kuti hanzi unopfeka Timberland. Vanhu vanga vachitaura kuti hanzi hazviiti. You shouldn't have said that. So chazoitika ndechekuti pavatanga kutaura ameno
I don't know kuti ndo zvavanga karonga here, vanga vachiacta here kunetsananga, vanga vachiita kwakuri kwekuacta here, kuti vanga vawirirana here kuti nichaya nedzumba remakindo yane mari, iwo bva wazodai tonyembedzera kutsamwa chichichi kutora zvinakidzi, kana kuti zvazvatova zvemafeelings papatova nekutonetsana zvekutoti dei vasina kutozoita zvavaita, kana kuti vamwe vanga vachitanzi vatorwa, amene vantu vanga vaida kurwa something like that. Isisi obviously isisati kuti achingomirirawo kuona zvine zvaitika, but if I was there I should have been telling you by now kuti vakomana ndazviona, and achitokutirai exclusive video tichaona vachizvizvidzwa vachiendeswa kumota dzavo kana zvirizvo zvazoitika. Because I was saying to varwa. But I don't know kuti is it for the culture, I mean zveculture, ini ndongonzwa chinhu zveculture yehip hop and all that stuff, in I don't really know a lot, handisika panyaya dzana hip hop nechichi handinyatsoziva zvakawanda, but ndonyaya yandinayo nhasi guys. I would like to hear what you think. Do you think kuti pana akurirwa kana kuti pana wina kana kuti pana aita sei? What do you think? Kana paine akurirwa, please let me know kuti aripo here akurirwa. Kana paine awina, please let me know kuti awina, and awina sei, what really happened. And also tell me what you think about what happened panyaya yekuzitanga kuratidzana kuti ini ndine mota 2, iwe nemakiye mota, ini ndine $100, iwe hauna chichichi zvezve. Because ndazoona zvazoitika, vatozosvika pakuti vatenge vatotadza kuwirirana zviya zvekutosvika pakutosvitsana pane pazoyana bhutisi nana chacha chichichi, patonetsanwa pakatodhonzana kutotanga kusundidzirana nekuti nasese I don't really know kuti what really happened. Vachandoziva kuti network yatozokatwa. I don't know kuti inetwork yanga ichifanira kunge yakatwa here kana kuti chii chaitika, vati pane munhu azodzima wifi koku kwacho, kana kuti ifoni yangu yanga yafa kana kuti chii, I don't know. But anyway, I would like to hear guys what you think about this story, and we'll give you more details as the details are coming, because I know Mudiwa is going to say something and I know Stana is going to say something. So I will be updating you. Keep on watching this channel as we'll be giving you more exclusive details. My name is Kunda and I will see you in the next video.